Ikangorakidza vanhu chete ndotoziva kuti inenge yakuita. Tione kuti yakuita here or haisi. Guys, we are back. Thanks for the stars. Hello? Hello, my Titi. How are you, dear? Amai. Ndikutoseka zvangu ndoti ndakati pandakaona nyaya yako ndikati yezvo inge Mwari mambotombotizorudza tiri through that process. Uri kunzwa? Talk to me, love. Saka ukatoona munhu uti Mwari handisirini ndega nai. Ende chandokudira wakashinga. Ndinogara ndichiti ndikakutarisa ndoti Mwari ndipeiwo strength yemunhu uyu. Iwe mukadzi wakasimba iwo. Wakasimba zvokuti iyo ikesi yako yatotiitawo kuti tisimbe nedu. Uri kunzwa? Kungoti aiwa regai tingosiya zvese kuna Mwari nokuti ufunge wakasimba maititi. Wakasimba iwe wakasimba iwe. Handitika? Ramba une mwoyo wako wakadaro. Mwari ndeve munhu wese. Asi chandangofonera ndechekuti ndikutaurire kuti hausiriwe wega. Yeah. Kubitirirwa unonzwa kubitirirwa kuda kuputika nenhau dzevarume ava. Handitika? Kubitirirwa kuda kudonha unonzwa kuti ndaenda kubasa so munhu wese wandingosangana naye achingoti you are not well. You are not well. Uri kunzwa nefesi? Inenge ichiudza vanhu kuti you are not well. Hausi well, but ndoda kungokutaurira kuti you are not alone. Yeah. Takaiwandira asi inini ndinozoti iwe wakadiwa naMwari nokuti wakasimba mukadzi. Iwe wakasimba iwe. Ndizvo ndakuda kudhiritswa nemunhu uyu nai mukoma unoona munhu anouya mulife yako. Kunyeba uko. Kukuudza kuti I want to destroy. Zvinobuda here izvozvo? No, kunyeba. Vanouya ufunge vachitora mari asi chandoziva muupenyu ndeyekuti mari inoshandwa imwe. Uri kunzwa? Mari inoshandwa imwe, vanhu vakadyiwa. Tingade kutoswera pano tikada kutaura nyaya idzi, but anyway mashoko angu ndeyekuti ufunga hausiriwe wega. Tiri muprocess yazvo izvi makoti nemakoti. Saka ramba wakasimba ufunge kuona uchisekerera kudaika kunzwa pahana kunyevenuka. Handitika? Koita sei unototi rega ndimbongosekerera kuda zvingapere, unoti ukaramba uchingochema unosvika kupi naye asikana. Iwe kuti uzore mafuta dai hadaire. Udino kuti unenge une stress, but honest to God hausiriwe wega, okay? Yeah, true that. Takawanda ende ramba uine that spirit. Dai uchiziva kuti ndinokutera mazuva ese nchiti naimi Mwari ndichikumbirawo Mwari kuti ndipeiwo mwoyo unenge uyu. Ndipeiwo mwoyo unenge uyu. Iwe wakasimba iwe. Ende waseka but kusimba hakuzi easy because unobvaruka uchiedza kusimba like isusu vamwe takungofamba takapera takafa kudhara tisu walking grave anotaurwa yaya kanzonzi walking grave onzwa munhu achida kuuraya unouraya sei munhu akafa kudhara ungauraya chipoko unopenga here aiwa hazvinodarika wena ungauraya chipoko munhu akafa kudhara kuti hanzi ndida kumufinisha uda kufinisha kai munhu ari kuto Sikutora maku afterlife. Because the normal person and you know the crazy part is people will judge you and say no. You know a person like me, my sister very open. I know the majority of the women, but in Chitaura, according to me, I went through all izo and the Janasi Jabatira Manjekovana. And the Turgun is Jakango Maja White Page Dakai Tam one Murumi. Urkun's Grisisaka and the Ushuz Gamashoko Anorema. Anorema ekuti unobitirwa asi anyway be strong. Anditeka? Yeah, vanhu vari kuti hanzi ko imimi maichatira hanzi imimi maona makachata nemari yemucha. No. Nemari yechikwereti. Do you know kuti tinashe
yerora yacho chaiyo anga asina yakakwana yerora yachona akatoikwereta. So musati hanzi wakachata nemari mutoro because murume uyu akatotanga kutofeka nerora because yerora yacho chaiyo akatoikwereta. Handiti kuti aplease vanhu akatoikwereta, you know, akatoikwereta yerora yachona. Ini ndasingatoziva akatona nerweseri kunokwereta munhu, you know. Saka zvekuti hanzi makazochera nemuchato, aiwa muchato inini I covered most of the things because it was my money. But yerora yachona akatonoikwereta nekuseri. I was unaware achinokwereta mari dzerora idzi. Vanhu vakatotanga kubuda pachena kuti maititi munhu yakwereta mari kwatiri nekuti anga akunetsa kubhadhara, you know. Ende unonyara, unoziva kuti unonyara so kuti munhu akuroora nemari yechikwereta. Unosvika panguva yekunyara because vanhu vacho vanga akwereta vanhu vangu auya akazvimirira achiti aiwa musazomuudze. Imagine kukwereta mari obva kuti musazomutaurire kuti wakwereta mari. Saka vanhu hamungambozive kuti hanzi makazochatirei and what not, because unenge usinga zvitori far from, you don't know anything about what happened. Hapana chamuri kutonyatsoziva about these things. Munhu akatanga kutozofumurwa kuti even dzechikwereti dzacho dzakatozowe dzaka kukwereta pano nekwamutoko. Guys, unosvika pakunyara so mukoma uchiudzwa kuti murume wenyu akakwereta mari paaida kukurorai, unonyara. Iwe wafara wati ndarorwa zvakanaka, iye murume akwereta. Mufunge. Unozopedzera kutosekwa nevanhu izvo. Utori umwe wevanhu vangu vasingaziva kuti munhu akwereta mari zvokuti yakatobva nayo kuAmerika pamwe akaikwereta futi. Hani makaona. Saka nekuti akauya akateka magrosari ese ayaka mirwi yemagrosari aya anga akadzaramba mangu zvikwereti masura akarembera nezvikwereti aya. All right, G. Hello. I'm on live. Type. Okay. Munhu unokwereta. Guys, imimika. Hamusidziya nyaya idzi chaidzo hamusidziya. Lai nyaya idzi maidziziva kapatisoni vaseka. Patisoni wakamboroorwa zvakanaka mhuri yofara ozoona munhu anouya leta achiti ndini ndakapa murume wenyu kuti mari yekukuroorai. Mamusidziya nyaya idzi, garai pasi. Vanhu munogona kuti ndinopenga ka, but hamusikuziva zvinhu izvi kuti munhu akasvika pakukwereta mari yekuroora yacho akatoikwereta anga asina. Hani muri kuzviona? So you don't know anything. That's the problem with you. Imi hamuna chamuri kuziva. Akaenda nerweseri kunoti ndibatsirei ndikufanira kutoroora munhu uyu asi mari handina. Kubva yekukuroora yacho chikwereti. Saka muri kunditi hanzi waida zvekushamisira. Ndingashamisire ndichiudza munhu chikwereta undiroore. Unopera strong. Dai pasina kuti vanhu vakakwereta vakazenge vontinetsa kuti vakatanga vachawirirana vachitaurirana underground achiti ndodzosa mari ndobva vazoona kuti munhu achadzose mari zikanzi amaititi pano pane nyaya iripo ndeyekuti murume wenyu akakwereta mari kwatiri. Muri kunzwa? Mari takakupai nekuti angati tisataure kuti mari iyoyo achaidzosera. Unosvika pakunyara. Unonyara wamboti kadhari squita. Apa angatombonditi tora chimbadzo because mari haisi kubalansa. Tora chimbadzo ndikati chimbadzo andingakutorere. Ndikadai ndakatotorerwa kana imba izvozvi. Ndikadai ndakatorerwa imba ndikati izve chimbadzo ka handikwanise kukutorera. Handikwanise kutora chimbadzo chobhozi but wadi kumbotsvagawo kana kuna baba vako. Akafonera baba vake vekuAmerika uko. Vakamudza kuti havana mari. Akafonera hama dzake dzikamuti hana mari. Apa waunganidza vanhu. Apa waunganidza vanhu usina mari. Ungabve kukwira ndege kwese kuuya kuzorora usina kana mari. Who does that, guys? You don't know the story, guys. Kuti muuye mutaura kuti hanzi munhu adai so. Mukwereti mwe kuti unoshaya kuti chii chakadaro munhu anokwereta life yese ndeyekukwereta. Mutodanzi wakuzorwadziwa wakuzodii.
Uchikapa kuzorodzwa nemunhu ungakwerete mari yekuya uzorora ungakwire ndege pane murume angafoswa uya 50 years 50 years kuti unganzi wewe ungauye kuzonangirira watanga utaida mari yangu ipiko mari yani handiti waingoti une mari dzichabuda takazombodzona vanhu vezvikwereti vakazotanga kuvhunduka munhu akushamusira kuti anitengera imba asina kubhadhara asina kubhadhara chikwereti guys sinacho haisi taipi inorora munhu ya hello aiwa fona ikani musina kuisa zvinhu izvi munofonereko muchisa feedback fona imakaisa mafoni panenge who does that guys zvinobohwa guys mona takuzongopengereka panapa tete tisingadi kutaura nyaya idzi tichiti dzichagadzirisika underground ozoona nai unonyeba kauchivharidzira murume wako pane munhu asingavharidzire murume wako hello kana ndakavitengera ndega imba saka ndikurwirei maki uyo ari kutaura kuti hanzi saka imba wakavitengera futi kana imba ndakavitengera ndikurwirei maki ndikurwirei maki kana ndakavitengera imba hello kana ndakavitengera imba maki yacho ndiri kumarwirei dai ndakavitengera imba aiwa kana hatidaro we don't do that. Who does that? Who does that? Otanzi ndiri kubheshwa kune zvoya nemaaudio ekunyeba swindler last number anokoreta ichi kuti anhadhurudze ichi okoreta ichi. Hello? Ndinofara muri sei chimbotitaurirewo zvamakasangana nazvo ini zvandakasangana nazvo zvokutonditemesa musoro. Ini pakanyanya kundinakidza ndepekuti hanzi maititi vaindirova ipapo ndopakandinakidza kunoku zvirikowo munhu anokubhozhongora paya akurova first thing kufonera hama dzako kuti ndarohwa kuno nemwana wenyu apa utarise munhu wacho ari kuti ndamurova. Baba vakuru vakakura pano nekwamutoko. Unenge uchinyatsorova munhu akaita senehasha dzine munhu yawo unenge uchinyatsorova munhu wakaita amanaka apana mwe unonzi kurova unenge uchinyatsorova pai chaizvo. Mungasachorwa mheno zvakanzi mavhidhiyo aripo tichivarova. Vanojairira vana vose. Semazwana ndumbo wakanga mufaro so Kosaka uri kugarirei kana uchirohwa because you love him. Iyo paye kuti zvozva ndibvuna ningamanya kutoudza hama dzako kutoti ndinorohwa nditi. Iwe kuti uzoenda manje kwahama dzako unotaura kuti ndinorohwa. Iwe nyaya inosarira iwe. Havachazvinzwisisi manje because iye anenge atotanga kare vakutobhilifa iye. Saka uchingori naye. Ndingorimo ndiri kutsva. Uchingorohwa uchingomuka makuseni. Ende otomuka mangwana makuseni wakapukutira musodzi saka vanongozviziva. Shame. Aiwa isusu hatipopa. You know what isusu hatipopa kukurudzira vanhu kuti siyai musha. Unosiya musha wanyatsoona kuti hazvichaite. Ini nangu I'm that type of person wekuti ndinotombodawo kushingirira musha but ndikaona ndakutsva sematsvira ndandakuita pano saka kwazoona ndichibuda mazviri. Nekuti ndinenge ndaona kuti handina chandiri kufira pane imwe musha wekuti unoti rega ndiedze kuumbiridza. You know, uedze kuumbiridza uedze kukavhira wozoona kuti ndakaura because mukuedza kukavhira ndopa unozoya uchinyebera vanhu zvakunzi wakanyeba paya unenge uchinyeba bhodzi uda kuumbiridza. Hapana munhu anofukura apa hapana munhu anorova murume wake kana kuti anorwa nemurume womuka makuseni oti tarovana unotomuka muchismaila unge for instance live yandakaita yandakakudze kuti ndakanongedzerwa banga you know live yekunongedzerwa banga yaya ndakaitwa after vanhu mafanzi waya
ndo vakanga vaisa pressure mafans ekuti amaititi vane 2 days vasingauye palife. We know ari munhu anoita malife. Where is she? Apa ndandakazvimba saka I couldn't come. Akanditi ita makeup, do a life. You know? No, that's another lie that I did because I'm trying to protect him. Later life iwe, hi guys, how are you guys? How are you guys? I'm okay. But people who could see it, kuti ndakazvimba. Zvakaonekwa chero natacheche yakati imika imi uko akusi right ku America uko. Zvinhu zvanga zvekumboti hanzi munhu akufuremera. Vanhu vaitozviona. Ndikazouya pa life ependa kutaura kuti hey guys I'm okay. Nachimboita time out makambondona ndichita time out ini. Inini mukandona ndichita time out pane zvinenge zvichinesa. Ndinoita time out kuti zvaita sei. You know? Unenge uchita time out kuti zvaita sei. No ma red flags waifana tokurakidza, and I'm glad that video is there because it shows the uncomfortability yandandiri kuti something is wrong, and zvakatoonekwa even when I came and pretended people still saw it. So inini kuti ndikurukurudzire mudikani kuti siyaimba, you know, pauri kutsva uri kuziya zvaunoda, uri kuziya zvemba yako, but what I can just say is be careful kuti mumwe musi ucharohwa zvekuti unogona kuzotadza kubuda wobva wafira up. Just be careful. Asi kana uchida munhu wako aiwa ida hako munhu wako. Hello. Hello pagwemba. Hello maitsdiaries. Ina undangotaura pavanhu pavari kuti zveni kola uyabva asati arohwa nekushinga. Do you know tichi maititi? Ini ndakapinda mumba ndine 16 years. 16 years. Ndichitanga kupinda mumba 16 years wangobvevhetedzwa paya watsotswa bhinzi wabva wapinda wanyura murudo wabva apa nditori kuchikoro ndakange ndanyora kwakuvhevhetedzwa nemunhu wangu wakupinda mumba maititi ndairohwa kusvika ndafenda nekuti baba vanenge vasati vakura ka vanenge vachida kunyatsoona mabhebhi vachididi apa iwewo mukadzi as soon as waroorwa wakutanga kutoona kuti musha wangu ndodii varume havana izvozvo vanenge vachiri kutoda kutoita vakomana chaizvo so ipapo ndopataine ndairohwa maititi ndaifenda ndairohwa ndonomukira hama dzangu hapana kana 1 handidi kunyeperai yandakaudza iko zvinozvi ndakazoudza hama dzangu ndakazodziudza ndane 10 years ndirimo mumba ndopa ndakazoudza wakashingamura well done uchirohwa chete ndichirohwa ndichifenda ende kana zvadaro hapana hama yangu kana 1 yaiudzwa inini hangu baba vangu namai vangu vakaseparate saka mai vanguwo vanotongotamburawo zvavo ende hapana kana munhu 1 ndaisada kuudza mai vangu nekuti ndaitoona kuti ndovapa imwe bhedhe plus chimwe chinhu chekuti woti ndodzokera kumba here ndonoti inini nemwana wangu pana mai vangu ivavo vari kutotamburawo regai ningoshingirirawo pamwe zvichaita sei zvichachinja saka uchirimo here mu10 years umu uchirimo iko zvinozvidza. Do you know what maititi inini I think situation yangu nenyu zvakangotifananei pakuti inini ndiri munhu wekuti ndakambotanga zvechiwa ndichinyarara but pane nguva yekuti unozoona kuti naimi ndosvikepi ndichibva ndatanga kuchitaurawo paya panguva yaunotaura vanhu ndopaunotanga uchimaka kutoti yeyeyu ndiane pamuromo vanhu havasi kuziva kuti kumashure kwese kongochinyarara because ongoni zvangosangana nazvo uchizama kukavhiridza munhu wako but vanhu havazvinzwisise ndobva ndadii paya iko zvinozvita ne 11 esi takatombotiramba nei munhu apa pese apa pazvaiitika zvese ndasina anobvisirwa kana $1 kumba kwedu pa10 years ipapo hauna kana senti. Hello? Hauna senti wakabvisirwa. Iko zvinozvi munhu paakazodzoka akazonobvisa mari kumba kwedu but pa10 years dzese idzi dongozomotaura kuti ndindaishanda maititi ndindaibhadhara rent ndindaiona kuti mumba madyiwei ndindaifidha munhu ndindaipfekedza mai vake ndindaipfekedza baba wake handiti kusvika ndazoona kutoti
unenge uchizamawo kuti apa kwawarorwa kwacho hakuna kunyatsomira mushe, kwaunobvawo hakuna kunyatsomira mushe. Sometimes mamwe masituation atinosangana nawo mumba tichingoshingira, it's because 1 hatina kwekuenda, 2 unenge uchiti pamwe zvichachinja, 3 unenge uchingoda munhu wako. Munozoti pane imwe lavhe yekuti unenge uchida munhu wako wakaperera, hauchatarise kuti haana chaanacho, hauchatarise kuti ndini ndinomufidha kana ndini ndinomuchengeta. So vanhu havanzwisise, kana uri munhu akadaro vanhu vangasingakunyatsokunzwisisa. Iko zvinozvi akunyatsoona because manhu mazuva ano vanhu takukwanisa kuitawo zvimagroup like ipapa handiti kutotaurirana sevakadzi. Kudhara kwakusina, pandakapinda mumba kwakusina izvozvo, waingozvionera mumba mako imomo uchingozviitira zvinhu. Iko zvinozvi takuchitauriranawo sevakadzi muchibatsirana. Ndopaakuona kuti aiwa vamwe vakadziwo vanenge vachitaura zvine musoro, unenge uchiudzwawo vamwe kuti aiwa asikana ngatisadai, haacharove asi kuhura maiwe apa chikamu chekuhura. Akabva pachikamu chekurova. Aiwa chekurova apa pane chekuhura ichi. Kuhura zvekuti anobatwa namai vangu red maititi ini ndiri munhu anoita madhiri angu ndi business woman, sometimes ndiri kubasa, sometimes ndichitenderedza mari. Wofonerwa namai vako wotokuti ndasangana nemurume wako hamena kuti wochichatoitika, ndazongoona vari kumberi kwangu nemusikana wake vachidanana zvekudanana zviye. Hanzi munhu opusa zvake akaonekwa namai vangu paindo otanga kukumbira mai. Imagine maititi munhu anokumbira mai vako kuti please musaudze mukadzi wangu kuti mandiona negirlfriend. Ndowa uyu kakutinasha kureta tete vangu wochi please musamudze mukadzi kuti ndakukweretai. Can you imagine uchikwereta mari kuti please musaudze. Imagine hama yako udzwa kuti hamusamuudze kuti ndozvaitika. Vedu inini saka unozviwane vana vangani mura nemurume uyu? Iko zvinozvi ndane vana vangu 2. Ndane vana 2 because pane pamwe patakambonetsana ipapo iye ndandaretalieta ndikunyeperai, ndakaita hondo chimurenga chaicho ndo chandakaita because ndandaneta. That's when my parents nevamwe vese pavakazozviziva, because pandakatsamwa ndakataura zvinhu zvakatanga kuitika kubva tine 1 year chigara tese kusvika tane 10 years. Ndopa pandakataura zvese ende vanhu vese kuti naiwe kwaidi kutaura kuti ndozvauri kusangana nazvo. Ndikati zvogodiko ndakutaura nhasi because ndakuda. Wakuda kutaura zvekuti handipesa pamaingoitirwa nonsense muchingotolara chamuchingoti munhu wangu muchifugidzira. Pane nguva yekuti unozoti aiwa chirega ndichitaura manje kuti chii chiri kunyatsoitika, chirega ndichitaura kuti vanhu vanyatsoona kuti aiwa munhu uyu anga akashinga pese apa. Kwakuchitaura manje nokuti wachirwadziwa. It's not kuti hanzi uda kufumura munhu kana kuti chinyi kana kuti warambwa une bhita kana kuti It's because wakuchitaura kuti weduwe ndaizamawo wani ndaizamawo anodai asi but ndaizamawo ndaifukidzirawo ndichida imba yangu. But vanhu havazozvinzwisise. It's only people like us who understand kuti aiwa zvinhu izvi zviriko zvinoitika. Ichokwadi Mura, thank you so much for sharing. Saka inini handina hangu chandokwanisa ngotsva ndada kuti ungotaura zvatinosangana nazvo maybe in marriages and stuff, and you are saying your own. Iwewe ndiwo you know, at least wajaira zvako abuse yako iyi. Saka I'm not there to warn you because you know already what's going on with you, and 10 years it means wajaira wagara. Saka kana sisarove hake tongoti totenda Mwari kuti haucharowi, but pachikamu cheruhuro apa kune ma-infection, kune ma-HIV, ma-STI, ma-STD, all those. Ungongwarira Mura utenge une feminine wash here. Ndimi vanhu vatiri kuda kutengesera feminine wash kunyanya because chihuriso ichi. Uye utenge because chihuriso unozadzwa feminine wash cleanser. No cleanser. Taura yenyu. Taura yenyu chatozotenga because maititi ndakatombozadzwa sika ndina mwedzi ndaita siki inoshura chaiyo. Yesu. Saka watopinda muzvikamu zvacho. Indunota usati wapinda. Saka wakashinga, you really love your man. All right, matey, bye-bye. All right, sweetheart. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Hati ndakatopinda pachikamu chemasiki, ari pasiki number 1 izvezvi. Ari mumba, munoziva zvinhu izvi. Zvinonetsa, and you know,
I don't know what it is with women, because the women, we are like that. Women, we are like that. And hello? Hello? Hi, Auntie Jackie. Oh, hello, my baby. How are you, Auntie? I'm okay, my titty. Yeah. I left You say what, Auntie? Did you listen to the message? No, I did not, because I'm on live, Auntie. I just said, let me call you back. I'm on live right now. Okay, finish your live and listen to the message. And remember, I love you, okay? I love you too, Auntie Jackie. I'll listen to it. Okay, don't worry. Don't worry. God is on your side. Amen. God is on your side. Thank you, Auntie. All this, you know, you're a big woman. I say this to you all the time. Yeah. You're a big woman, and you know what? Those children, mom, dad, everyone in your household is what matters. All these people on social media, they just want views. Yeah? And they all they just want to do is gain fame. But when it comes to you, ITT, you've got an anointing on your life that no one has. Yeah. No one has that anointing. And I say this to you all the time, Mama. I say this to you all the time. You never see me. Anytime you send me messages, I'm not that type of person who just go and publish it because I want views or not me. Not me. So help me God. Yeah. So help me God. Yeah. I'm a different type of Zimbabwean. Yeah. And I want you to trust me, my TT. I say to you all the time, I send you messages, I encourage you, and I say to you all the time, be careful. Be careful. It's not everybody that means well. I tell you this all the time, Mama. Yeah, true. You have to be careful for Fifi and Titi. If not for anybody else, for those two beautiful children. Yeah, I hear you, Auntie. Thank you so much. Okay? So be strong, and don't worry. This is just test times. Yes. What I want you to do is get up, wear the best dresses you do. You dress well. I did today, Auntie. At least today I woke up, I took a bath, I made my shop, I'm selling, I'm happy. I feel better today. Mama. Yes, wear that dress and say, I'm doing it for me and my children, my family, and my auntie in London. Please mention my name. Say my auntie in London is behind me. Oh, listen, auntie, there's a lot of people behind you. Listen, the whole world is behind you. The whole world. Yeah? Yeah, thank you, Auntie Jackie. No, I feel you. I'll talk to you after I finish my life, Auntie Jackie. I'll talk to you. Okay, my darling. All right. All right, God Auntie. bless Love you. Bye. Bye. Okay. Bye. Bye, Mama. Bye. Bye. Okay, that's my auntie. Musati British accent rakakurira ku London ka. Saka munongoziva British ndoko vakatokurira from childhood. Saka eventually vakatoita vato mu British because vakakura kubva vari kamwana kadiki. Saka accent yavo even shona yavo chaiyo avatonyatogone shona because kubvira vari ka baby vanga vari ku London. Saka musati vari kunoza ndo zvavatori anti vangu ivavo. And she knows everything. So she was always coming to, to counsel me and pray for me. Vavari kamwana kachechecheche saka musanyanyo henyu kuvabhesha kuti vari kunoza. She from vari ka baby Auntie Jackie wavo. She stays in London. Very, very wealthy, and vakarorwa nemurume wavo muforeigner asiri muzimbo but muzimbabwean zvake, but akakurira ku London. Saka musavabheshe zvenyu ndo zvavari. Very, very well up, happily married to a wealthy man. She's wealthy, she's give a good job. Pamchato vakauya vakamira vakafara vakabvisa mari. She was very happy for me, and she's very disappointed with all this, but munhu asingade noise, she's more of a Christian. So musazoti anti vari kuda kushamisira. Vakatozvarirwa ikoko, vanotori mu British but muzimbo, but mu British nekuti vakatobvawo ucheche hwavo vari ikoko. Saka musazoti anti. Hello. Aiwa katai kana muchitifonera kamusafone muchida kunzwa mavoice enyu, fonai makadzikisa ningirikini. Uyu anonzi Mesu uyu kauyu. Hello? Guys, noise. Wazi. Hello? Hello, Pagwembe. Say. I'm good, Murise. Iripo, Murise, Konya Masase, Masikati.
Ya nyamatate ye mauro. Ya nyamatate ye pakati peusiku. Aiwa ndangofona maitsdiaries just to encourage you. Asikana fona iwo mchinditengera ndimbopika asikana tisikudana nongofona ndikuda nemakastoma ndayazotengesa panapa. Aiwa tauya tichitenga, don't worry. Patinoya ikoko tinotenga. Aiwa no problem. Taurai tinzwe mami makamboitwawo here zvinhu izvi. Aiwa murai inini hangu ndichibvira tichiti izvozvo ndakabudana nazvo dhara. But I just wanted to encourage you to know we love you and utori idol yedu zvekudaro.